Gee now. And it's independent. And you're also to watch that way in the foot. I didn't know when you get it in. Chakasaka and Hindu, who do I doubt to have Pumizu, who tower out Chakata, Tidi? Mabunai to Mugambodaro, Murima terrorist to Rimaganda. Toba Mabunai and the Fokatanga in Rumede Zanpia. Ukati chakata atidi vano ti regime change agenda. Saka vakasiya na papi. Mabhuna irambira mapurazi. Ezvino masoja ari kurambira mapurazi. Zvakasiya na papi. Musiyana wacho ndewe. Kusvikira nyika yakugona kutaura kuti president wedu hatimude pasina chinoitika. Yes. Ndopanonzi nyika yaane rusununguko ipapo. Yes. Kusvikira vanhu vakubvumidzwa kuti hatichada kuenda kurali, voramba kuenda kurali. Yes. Pasina chinoitika kwavari. Yes. Kwete vanhu vachinodya marori kunge masaga emapotato. Vomanikidzwa kupfeka mat-shirt. Votengerwa mabhasikoro nemudhudhudhu kuti vauye kumusangano. That is not freedom. Yes. Ende ndinogara ndichitaura kuti kana watumwa kuzonditeerera ndozvandinotaura kana ndauti ndiurai ndiurai manirano chaiwo andabasa nazvo. Yes. Kill me, but you can't kill the truth. Nyika ino yagara ine nhema for too long. Amen. It is high time somebody sent from God should say the truth. Yes. Yeah. Democracy chaiyo chaiyo does not demand someone kutengerwa anything kuti avote. Hakuna demokrasi yakadaro. Hakuna kana mbeu kana shuga inofanira kupiwa munhu kuti avote. Yes. Because if you are a voter, you are choosing. Ndiwe simba rekuti ningi ndiye anofanira kutonga. Une power rekuti uyu ngaatonga uyu ngaarege kutonga. You are deciding the future for your own children. You don't need pressure to make that choice. Yes. You don't need any enticement. Yekuti unzi votana nhingi tokutengera chisupa chedoro. Hakuna demokrasi yakadaro. Yes. Zvokuti ukauya kwandiri ukati ndokupa chakati ndivhotere, ndochikonzero chekutanga chandinorega kukuvhotera icho. Yes. Chako chivindi ndeichei chekunditengera t-shirt kuti ndikuvhotere. Mazuva ese aya unoti ndaipfekei. Ukutengerwa doro kuti uvhote wakadhakwa. Wozongopepuka nyika yakutongwa negandanga kuti ko munhu itamuona sei makavhota makadhakwa. Inonzi vote buying. Kupa munhu something kuti akuvhotere, uri kutenga vhoti yake. Hakuna demokrasi yakadaro. Zvingadai zvichitosungisa. Yes. Musangano ukangonzwa iko kuti votengera vanhu chakati mazuva emaelections, inofanira kutendeswa kucourt. Yes. 2013 chiyangu akatengera vanhu kuchinhoi mapoto ndobva rohwa. Akazoenda achiti ndipe mapoto angu. Vanhu vakati akabikira, wakajaira, wakawatukwa nani chiyangu aso. Ikaine akatenga mapoto ndandiko musi waakapa vanhu mapoto takaona madzimai ndiwa chiyangu chiyangu varohwa. Saka ndinokutaurirai chokwadi vadikani. Amen. Nekuti pavhangeri panapa ndopatichagadzira generation yevanhu vanofunga chaizvo chaizvo. Yes. Nyika inofanira kuchinja kutangira panapa. Amen. Vanhu vavakufunga zvakanaka. Zvanzwikiwa zvari kutaura? Yes. Iye vavakufunga zvakanaka. Unofanira kuti handidi kuuya kurali kwenyu. Indava woti handiwirirane nezvamunoita. Musangano wenyu uyu handiude. Hanyika ine yakaya neropa ndozviziva. Baba vangu vakatoifira wofuti nyika iyoyi. Akude kufunga kakuti zvamakaenda kuhondo isusu hatinawo kusafa. Vabereki vedu vava varikowo kuhondo. Tinotori nevakoma vakatsakatikira kuhondo futi. Ende kusaenda kuhondo hausi umbwende. Tahatisati tazvarwa chete. Dai takanga tazvarwa taingoendawo futi. Ende hatina kuitirana chibvumirano chekuti mukaenda kuhondo muchatitonga kusvikira forever. Hatina kuitirana chibvumirano ichocho. Saka izvi zvari kuti hanzi nyika inaitongwe neasina kuenda kuhondo. Asi vanoda kuti vasina kuenda kuhondo vavhote.
Kuziva sina kuenda kuhondo wa chivota.